yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, apo patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Ukaona ndaya kudai so handisi kuda kupedza nguva, ndoda kungonanga nyaya, handisi kuda kurebesa nyaya, toda kuti tingozivisana zvinhu zviri kutora nzvimbo zviri kuitika paground izvezvi, especially kunyika yekwedu kuZimbabwe uko kuri kupisa, hakusi kudyiwa rinopisa panguva yatakatarisana nayo iko zvinezvi zvatiri kutoonesana kudai so mhuri yeZimbabwe. Tiri kunzwa kuti mukadzi waVice President Constantine Chiwenga adzingwa basa, adhimotwa, adzikiswa level, abviswa kwaangari nenyaya yemareasons akasiyana-siyana. Ana Jonathan Moyo vaingocomplaina, uyu anogononga ari kudai so pane munhu ari chakadai adatemba muliswa vaitonongedzera uyu position yaari yakadai. Zvobva zvatiratidza kuti those guys vanenge vanotora imwe information kuti vobva vambomhanya nayo papublic so that ava kana vakuzoreacta vanozongoreacta vachiziva kuti okay saka nyaya iyi itoriko, because vanenge vada kuona kuti iyi reaction yake munhu wacho anoiona sei. Last time pakatonzi uyu anonzi Temba Muliswa muri kumuonawo sei, pachibvunzwa mukadzi waChiwenga ndobva atoseka ake zvikanzi Venezuela is too far away from Zimbabwe, unaona achitaura mastatements ake. But nhasi panapa nyaya yandiri kusangana nayo panapa yakubuda manje, unoziva kuti nyaya dzakanakira kuti dzinozongobuda ende hapana nyaya yekuti inoramba yakangohwanda kana kuti chichinei chiitika. Tichazonzwawo ma-reasons even nema-side of stories anenge aripo, but nyaya yandiri kutambira izvezvi pari kunzi the wife of Zimbabwe's Vice President General Constantine Chiwenga, Colonel Minnie Baloyi, has been removed from her position in the Zimbabwe National Army's Military Intelligence Department and reassigned to the Commander's Pool, a unit where officers placed without specific duties. Colonel Baloyi was moved from her military intelligence post last week. Sources close to her husband's camp say she has been victimized, while those aligned to President Emmerson Mnangagwa argue that the reassignment was necessary because she travels frequently with her husband. According to the source close to the president, the move allows her the flexibility to accompany the vice president without compromising operational responsibilities within the military intelligence department. A change of station comes after Zimbabwean political scientist, politician and ZANU-PF strategist Professor Jonathan Moyo complained publicly on Twitter about someone very senior within the intelligence establishment leaking sensitive information. It beggars belief that a respected VVIP at a respected state intelligence institution would be so reckless as to leak such sensitive information. Former ZANU-PF and independent MP Temba Muliswa also raised concern about Colonel Baloyi's presence within the army, arguing that because she is Zimbabwe's second lady, she should consider retiring from active military service. In a televised interview that circulated widely online, Temba Muliswa said the problem that we have, which I must say to the nation, is that we also have the wife of the vice president who is part of the intelligence of the army. He went further and accused Colonel Baloyi of running what he described as a parallel structure within the military intelligence department. A close associate of the vice president said a movement to the commander's pool could turn out to be a blessing, as it will give a more flexibility and time to support political activities when the moment arrives. Traditionally, Zimbabwean presidents have placed out of favor senior police officers in the commissioner's pool and out of favor military officers in the commander's pool, where they are effectively sidelined and generally have no meaningful duties. Pari kupisa pari what. This is the situation right now muri yeZimbabwe iripo yatiri kunzwa kuti mukadzi waVaChiwenga akabviswa, akakuduburwa. Vatora masaidi akawanda kuti kubviswa kwaaitwa iko kunobatsira kuti zvoni anokwanisa kunyazofamba nemurume wake achiperekedza murume wake, achinyatsosapota murume wake zvisina kuzokanganisa basa. Saka paaiswa apa pari flexible pekuti anogona kungobuda angonzi just zvongonzi uri pabasa, but vamwe vari kuti ipost isina basa rese, vamwe vari kuti advantage because of foot
akukwanisa kuchinyatsoita kana even zvematongerwo enyika paadira nemurume wake achiita vanenge vachiita zvinhu zvakawanda zvinenge zvingotaura but tiri kutarasawo futi inogona kunge iri disadvantage kuti kubviswa muintelligence dzearmy umu anenge ari ma1 foot. But to cut the long story short, nyaya dzacho dzese dzedzo dziri kuitika dziri kutembesa musoro itoziva kuti army ndo yakashandiswa kuti pabviswe regime yana Mugabe kuchizopinda Second Republic. Handiti yashandiswa kudaro ka army yacho yese chiro chakada kusoretaura noise dzacho dzodzo pakuamendwa constitution kuda kuitwa paamendment iripo iyi. Army yacho rodo tobviswa masimba acho adatohafuro masimba ekuti army izokwanisa kuintervene ichipindira nyaya dzematongerwo enyika dzedzadzi. Army yacho rodo togara yabviswa futi simba iroro. Saka nyaya dzacho dziri kungotanga dziri muroundabout dziri kutenderera dzingori pa one place pa one grid chingoenda takadaro chingodzwa kuti ninga so ana muliswa vanenge vachimbobudikirawo vachitaurawo zvavari kutaurawo vamwe vanenge vachiti ingori garage raanenge angori naro vamwe vanoti ringori dzungu rakangodaro but mukadzi wachiwenga one thing chandoziva pane mai vaya munhu wekuti anodiwa nemazimbabweans zvekutodarika kana ndisati zitaura kumazita evanhu kutanga ndiri kutsvaga kuita controversy panapa but imi mega munonyatsotozviziva zvandiri kukudzai kana muchiri kurangarira pane imwe incident yakaitika Greatman mukomana wayo akanyora akati mai ndiri kundokumbirawo kana mutipo mawheelchair achinji kana zvichiita zvikanzi zvakanaka watonyora kudaro watopedza tsamba yako ngaisvike kuofisi kwangu nyora formal letter isvike kutsamba kuofisi kwangu tione kuti tokuitirawo something. Tsamba bvayasvika kuofisi kwake bvato approvwa mawheelchair ndobva vatodeliver vega kumba kwaGreatman kwacho bva vatosvika ikoko bva vatanga kutotaurawo zvavakataura pasina kana 1 month takabva tatanga kutoona situation yachinja. Greatman uya ndobva atozodedzwa kuState House vapuwa chimahindra vapuwa nemamwe mawheelchair vakutodedzwa nevamwe futi vari disabled bozo vatooneka kuti mafareta mazimbabweans apa chitoti mai vari better than ningi uya better. Saka zvinhu zvese izvo zvinenge zvichiitika kuna vanhu vakawanda kuti vanenge vachitotarisa mamoves vachironda matsimba kuona kuti ningi ari kuita sei. Ningi anogona kuti kudubura vanozivana futi pachavo kuti ningi makada umusiya achitanga kuita maduties aya kaya tinoona kupedzwa career. They know everything. These guys, they know. Let me tell you something. This is not a secret. These guys, they know everything. Kuti ayewa ningi zvaari kudai so anogona kutipedza career. Ningi akadai so ningi akasatipedza career ningi ndiye anogona kuzoti vanozivana chikwata tuma group so kuti uyu mukada umudai ndio zvazvingori ndo mamirira zvakaita muri yeZimbabwe but nhasi ndiri kungofarawo zvangu kuti nyaya idzo dzidzi dziri kuitika munguva yedu isusu nekuti dai dzakada kudzikuti atidi nyaya dzekuti tikase zvine zvingoti kwanzi kuhondo kwaizombonzwai gorere rakazodai toda nyaya dzekuti dziri kuitika munguva yedu tobva tadzitauro mataurire emunguva yedu inei kuitira kuti imi makadzinzwa monzwa manzwiro emunguva ino futi so that atidi nyaya kuti inozoya yakuexplainwa yakutaurwa nerimwe zijournalist riri kubva nekuAmerica uko inda kuti munyatsoudzwa nerurimi rwamai tichikuonesai kuti ndo zvaitika muri yeZimbabwe. Saka rambai makadzvanya paKulian TV papo toramba tichiuya nadzo nyaya dzese handisi kuzojambira akuda nyaya dzandisiri kuzosiya nyaya ndichazokuudzai dzekuti kana mega muchasvika pakubvuma kuti aiwa chivhitivhiti chiri serious asi ndisandapedza nguva sandaenda zvangu muri yeZimbabwe mukana unoda kushandiswa kutenda vanhu the education research nebasa ravari kubata rekurejistera vanhu makambani nekuvhurira vanhu maFNB business account muno muSouth Africa vanhu vasina mapemiti vaya mukana iwoyo ka zvakakosha kungotenda kuna vanhu vanodawo nhamba kuti vabatsirike vavhurirwawo makambani vavhurirwawo varegisterwawo maFNB business account hama dzangu ndiri kuti torai education research number dzayo idzo mutaure nadzo vaudzei kuti tatoudzwa naKulian wacho kuti imimi ndimi shasha dziri kuita basa iri zvinhu zvenyu zvinotanga tokufambira yakomana batai education research batai mukoma Owen mutaure navo haumbofambe kupedza mari bhazi kuchienda kunotsvaga maoffices avo kwaari vanokuitira vari kwavari ikoko iwo uri kwauri ikoko chero uri kunze kwenyika zvave kuita kuregisterwa company muSouth Africa asi chinozodiwa chete ipapo chinokonzidwa chete entry stamp chidindo passport yako iwo chekuratidza kuti wapinda munyika yeSouth Africa handizoziva kuti munozvigona sei muchaita sei muchaflya ndege muchaita zvekudii I don't know inenge dzanyaya dzenyu mavanhu vakuru muri kuziva zvandiri kutaura nezvazvo asi zvamanje ndiri kuti education research iri kupedza masports paSouth Africa.